this is Jude. Jude is 39 years old. He traveled from Uganda. He suffered from varicose veins, meaning his legs were very weak. But now they have received their strength. Oh, hallelujah. And is 43 years old. Contented with Hallelujah for 4 years. She is a mother of 2 children and is vitalized by the power of the Holy Ghost. See the man of God minister to her with so much conviction. Fix his eyes on the man of God. See you. And that's it. Oh, she's got it. And family can rejoice to receive her again home. This is Anita. Anita came from Ireland. She suffered from breast cancer and a chest wall tumor. That's what you're seeing on her chest right now. She traveled 14 hours on an airplane to be here from Ireland. This is her moment. And the power of God is surging through her body, dissolving every tumor, destroying every cancer. This is her moment. This is her hour. This is a set time for a miracle. See as she fixes her gaze on the man of God. Anita is up on her feet. Oh, the man of God embraces her with so much love and compassion. See you. And that's it. Oh, hallelujah! Hallelujah! Oh, glory to God! Now addressing the foul devil responsible for causing heart failure in Ben's life for 4 years. Ben has been experiencing such mortality, breathlessness, unable to live a normal life. But today is his day. Man of God says he's free. Oh, praise God. Now, the man of God next to Isabella. She is a pastor from Brazil. She traveled all the way. Isabella. Hallelujah.
went about doing good.
of pain and suffering. His upon his face. Oh, glory to God. You can see her legs are very swollen from the liver and the kidney Today, a new era is being formed for Precious. She is stepping into the perfect will of God for her life from this moment. She will live and glorify God all her days. See her eyes. She beholds the man of God. She rises up to her feet. 16-year-old Precious is on her feet.
out of this girl's body. Come out of our body now. Oh! Woo! The power of Pick her God! up, she's here. Praise the Lord! Well, somebody shout hallelujah. Well, hallelujah. The great physician is here. The great physician is he. Oh, oh, oh. Feeling forsaken, lost and alone, your hope's been crushed, body bruised and scarred, doctors given up on you. Your continued wait for an Australia. answer has overwhelmed you with sorrows. Elas done You've the done singer. all you could. In the name of Jesus, Uncertain of tomorrow. that devil leaves you now. That devil is out of you. And you're free. Move your neck. Move your neck. Right away. Yes. Kuti You Kristu are here. You are here. akushumira kuvanhu Take away the praise. vari Take away the praise. You're free. You are free in Jesus' name. It's done panhare unto you. It's uyo done. ari kuaustralia vatonyengeterera vatopedza naye vatopora. UK. Gastrointestinal Uyo ari kuuk disease. kwavari kunyengeterera. Soba. UK. It's your moment. And Haleluya. the great physician is here. Poresi mukuru ari pano. Nawo kana uri kwauri, You're free. It's done. ziva izvozvo It's kuti done. It's done. poresi mukuru ari pano. Poresi mukuru ari pano. And here's Anne in Netherlands. Lyme disease. In the name of Jesus, you are here. Get up from your bed. You are Hallelujah. here. In the name of Jesus, get up. Yes. Ari kurayirwa kuti asimuke kubva panhoo yake. It's done. Glory to God. It's done. It's done. It's done. Adelaide, New Zealand. Uyo ari kuNew Zealand. Chronic back pain. I Sana unogara uchingorwadza. Watosimuka. You are free. It's gone from you. It's gone. It's gone from you. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Tour, Malaysia. Uyo ari kuMalaysia. Kidney disease, stage 4. Nerve compression. Itsvo cataract in right dzake eye, dziri and kunetsa. hypertension. You are healed of all your infirmities. Watoporeswa, In the name of Jesus, from the kwanzi crown of your head wapora. to the soles of your feet. You're free. In the name of Jesus, it's Wapora. done unto you. It's done. It's done. Hallelujah. It's done. Glory to God. Abraham, USA. End-stage lung disease. I command that Uyo ari devil to kuAmerica. come out of your lungs. Mapapu ake ari vanomunetsa. Be free. Atoporeswa chirwere ichocho chamapapu. Be free. And breathe normally. In the name of Jesus Christ. Anga ane chifemeso. You're free. That Watochibvisa. from you and it's gone from Mweya your house. wetsvina wanga uchikonzera izvo wadzingwa wabva. Singapore. Uyo ari kuSingapore. From the crown of your head to the soles of your feet. Watoporeswa vanhu vari kushumirwa ipapa vari kubva kunyika dzese dzepasi rino. It's done. It's done. Get up on your feet. It's done.
Glory to God, it's done uye unto vari you. kushumirwa vari kudzimba dzavo, vari kunyika You're dzavo free, get ikoko, up. vachiporeswa vari ikoko. It's done. Hallelujah. It's done. Glory be to God. Kilisi, New Zealand, kidney failure. Uye ari kuNew Zealand, tsvo dzake dziri In the kunetsa. name of Jesus Christ. Receive healing for your body. Receive healing right now. The power of God is going through your body. Can you see the power of God is going through Vaiti your simba body? raMwari riri And you are kufamba nomuviri healed. wake wose, You are healed. It's nokudaro done. apora, It's done. atopora. Chloe, Australia. Uye ari Autoimmune kuAustralia. disease, diabetes mellitus. In the name of Jesus, Chloe, you are here. It's done unto you right now. Wanzi You're free. wapora, It's all done. You're free. watosungunuka, watosungunurwa. Philippa, Uganda. Uye ari kuUganda. Scleroderma, interstitial lung disease. In the Mapapu name of ake ari Jesus kumunetsawo Christ, I bring you nezvimwe. healing. From the crown of your Ari head to the kuporeswa soles of ariko your ari feet. ikoko. Be made completely whole. It's done in Jesus' name. It's done unto you. It's done. You're free in Jesus' name. You're free. It's done. Hallelujah. Pastor Madeline, Australia. Ava vari kuAustralia. Thyroid autoimmune disease. Thyroid eye disease and heart palpitations. From the Vanawo crown of your inogara head to the ichirova soles of zvimwe. your feet. I bring you healing. Vari kuporeswa vari In the name kuAustralia of ikoko. Jesus Christ. You are healed. You are healed Hallelujah. and your body is perfected. It's all done. Hallelujah. It's done unto you Vaporeswa. in Jesus' name. Hallelujah. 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 Ndokuporeswa kwavari It's kutoita done. Glory ikoko. be to God. Kristu vatotaura mashoko. Go, Malaysia. Iye akufanira Bipolar disease. kugamuchira Bipolar mashoko disorder. iwayo nokuvimba namweya In the nokuvimba name of kuti Jesus. waporeswa pachokwadi. You are here. You are free right now. You're free. It's done. You're free. It's done. Glory be to God. Gabriel, USA. Ava vari Severe kuAmerica. allergies, skin irritation. Put your hand on her head, at the middle of her head, on top of her head. She's here. She's here. It's done. Hallelujah. Shortness of breath. Hypothyroidism. Sifer, Iran. Uye ari kuIran. Now, can you just put your two hands on each side of your face, towards your ears, like this? Yeah. In the second hand, both hands. Both hands. Put both hands, left and right hands. No, put both hands to your head. I'm waiting for Sefer. Put the second hand as well on your head. I want two of your hands on your head. Ari kurayirwa zvokuita. Asi Aha. Thank you. kunyatsozvinzwa. Wazozvinzwa Devil of zvino. darkness, come out of Sefer's body. Come out of him in Jesus' name. Yauchina wakudzingwa He's kubva maari. healed. He's healed. That devil is gone from him. He's healed. He can breathe normally now. No more shortness of breath. He's free. Haachafemereki, It's done. haachazarirwi. Hallelujah. Come on now, Dalani, USA. In the name of Jesus Christ,
I bring perfection to you. I bring healing to you. The deafness is gone. The cervical degeneration is gone. All your infirmities are leaving you right now. Leaving you right now. Be healed from the crown of your head to the soles of your feet. Zvimwe zvirwere zvanga zvakamomotera asi wapora zvino. It's done unto you. It's Wapora done. zvino. It's done. Glory be to God. Hallelujah. Sunny, India. Uyo ari kuIndia, taona New Zealand, taona America, taona Australia, Uganda, Britain. Which of you? Is it the one in blue or the one in red? Raise your hand to let me know which of you. Okay, you. India, in the name of Jesus, Iran, thou deaf and dumb vanhu vari spirit, kuporeswa kwose ikoko. you come out of her and let her go. Now, go from her. She's free. That devil is gone in Jesus' name. That devil is gone. Thank you, Lord. Graham, New Zealand, arthritis. You're in New Zealand. I bring you healing, Graham, in the name of Jesus Christ. And from the crown of your head to Ari the kuporeswa soles ari of kuNew your Zealand feet, ikoko. you are loose. You are loose. And here, you're free. You can move your body any which way you want to. You're free now in Jesus' name. It's done. Haugona kufambisa muviri wake It's done, Graham. zvaanoda, kwai wapora. Muriel, South Africa, rheumatoid Uyo ari kuSouth arthritis. Africa, mafupa ake ari You are kumurwadza. free in the name of Jesus. You are free of your infirmities, and the pains are gone, and the back pain is also gone, and the waist pain is also gone. You're free in Chiuno Jesus' chake name. hacharwadzi, musana Glory haucharwadzi, be to God. zvese hazvicharwadzi, saka apora. Dantas, USA, autism. Toda kuAmerica. You devil of darkness, come out of this boy's brain. Come out of his body and let him go. Let him go. Let him go. From this day, let him go in Jesus' name. That devil is gone from him. Ndokutoporeswa kwavari kuita. China, India. Tatava kutozoona ipapapa uchapupu hwavo. In the name of Jesus, be healed. Be healed. Be healed. And I bring correction to those tubes in Jesus' name. You're free. You're healed. It's done. Thank you, Lord. Irina, Russia. Uyo ari kuRussia. Irina, in the name of Jesus Christ, I bring you healing. Right now. Akuporeswa ari ikoko kuRussia. Nango kuRussia simba rokuporesa riri kusvikako. In the name of Jesus Christ. Anoda ariko anogona kungoritorawo kamushandira. Your blood circulation is healed. And you are completely free, and the headaches are gone, and they will not return. You're free in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Bobby, Australia. This is your moment. And I bring you healing from all your infirmities. In the name of Jesus Christ. That devil of darkness is leaving you now and will not return to your body. You are free in the name of Jesus Christ. It's done unto you, Bobby. It's done in Jesus' name. Glory be to God. It's done. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Maroon, Spain. Depression and cholesterol. Spain. In the name of Jesus. Be healed. Ari kutoporeswa, watoporeswa. From the crown of your head to the soles of your feet.
You are zvose zviri healed. kuita kuti asafara agare Thank you, Lord. You're achingofunganya healed. And the back pain is gone. zvadzingwa You're healed. uye kwanzi Thank you, musana Lord. waporazve. Glory be to God. Tobet Chugu, UK. Delayed Iyo ari speech, ADHD. Thank you, Lord, for this kuEngland child. In the name of Jesus, wakura asi I asitagona bring healing. kutaura. I bring healing. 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 In the name of Jesus. That devil leaves now. That devil leaves. In the name of Jesus. It's out of him. Thank you, Lord. Thank you, Lord. It's free. Caleb, Italy, liver cancer. Uyo ari kuItaly chiropa In the name of chake Jesus Christ. chiri kumunetsa. Caleb, I bring you healing. In the name of Jesus. Hatisi kuramba tichiona nyika I dzakawanda command the cancer to die dzichipinda ipapapo. and pass out of your body. From this moment, that cancer leaves you in the name of Jesus. You're healed. Oh, thank you, Lord. Glory be to God. Hallelujah. Anna, Iran, colon Yari cancer. kuIran zvekare. Anna, in the name of Jesus Christ, I bring healing to you. Ana kushumirwa ari I bring kuporeswa. strength to you. Right now, I command the pains to leave you. I command that devil of cancer to come out of your body. And that you be healed now. From the crown of your head to the soles of your feet. Be healed in Jesus' name. Be healed. Be healed in Jesus' name. Thank you, Lord. Glory be to God. Glory be to God, Anna. Glory be to God. Hallelujah. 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 Danush, India, ALD. You demon of darkness, come out. Come out of Danush's body. Come out of his brain. Come out. And let him go. He's free. Pigar, Iran. Ovarian cancer stage 3. Put both hands around your stomach. Good. You're healed. You're healed, and that devil is gone from you in Jesus' name. It's gone. Thank you, Lord. It's done. It's done, Pigar. It's done. Hallelujah. Mesite, USA, congenital heart disease. Uyo ari kuAmerica mwoyo wake uri Take kumunetsa. a deep breath in and out. In and out. Just do it again. That devil is out of your body in the name of Jesus Christ. And you are free. You are healed. It's done unto you. It's done. Hallelujah. Hallelujah. Falau, Samoan Island. Uyo ari kuSamoa It's time to be well, Falau. akatovata kuzvambarara. It's time to be well. Asi kwanzi yanguva yake yekuporeswa. From all your infirmities. In the name of Ari Jesus, kuzoporeswa kuzvirwere zvose zviri paari. that devil leaves you now. In the name of Jesus Christ, get up. Get up from the Wakumwisa bed. munhu.
You are here. Uyo It's wasimuka, done. It's wapora. done. Hallelujah. It's Hallelujah. done. Glory be to God. Hallelujah. It's done. Glory be to God. And the deafness in the right ear is also gone. Hallelujah. Glory be to God. Lalani, Sri Lanka. Uyari ku Arthritis and Sri hearing Lanka. impairment. I rebuke that devil of darkness. You come out of her ears. Come out of our nervous system completely in the name of Jesus Christ. And Lalani, you are free and you are healed in the name of Jesus. It's done. You are free. You're healed. You're healed. Wapora. Completely healed. Glory be to God. It's done. It's done. Hallelujah. Angela Lua, United Kingdom, sickle cell Uyo ari anemia. ku Britain. I bring you healing in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, be healed of your infirmities. Be healed, be cleansed in your blood. Be cleansed in Jesus' name. And it's done Kristo unto ari you. kurayira kuti ropa It's rake done unto you. risukwe ribviswe zvirwere Hallelujah. It's zvose. done unto you. Glory be Akwanzi to God. zvaitika. Sarah, USA, that epileptic spirit leaves you now in the name of Jesus Christ. It leaves you now Uyo ane pfari. to return no more. Kwanzi dzabva. Return no more to her. You're free. It's done. It's done. Divya, India. Yari ku India zvakare. And those, hallelujah, that lying devil is gone from her. Monta, Thailand, right breast invasive carcinoma. In the name of Jesus Christ, be healed. Be healed right now. From the crown of your head to the soles of your feet. And that evil spirit leaves you now. In the name of Jesus, you're free. It's done. It's done. It's done. Diwakar, India. Yari ku India zvakare. In the name of Jesus, thou wicked spirit of darkness, come out of this man's body. Come out of his body now in the name of Jesus Christ. I command the tumor to die and pass out of his body. Get out of him now. Be healed. Be cleansed in Jesus' name. It's done. It's done. The wakar. It's done. In Jesus' name, it's done. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Dorota, USA, brain tumor. Uyo ari ku America. I bring you healing in the name of Jesus. Healing for you right now. I command the Ari tumor of the kuporeswawo brain to chirwere go. chiri muuropi hwake. That tumor dies and leaves you in the name of Bundu riri Jesus Christ. muuropi. It leaves you now. Put your hand on your Ndoriri forehead. kubviswa. Kari Good. kunzasi ruoko You're free. It's rwake done. pahuma It's done. pake. You're healed. It's done. Glory be to God. Thank you, Lord Jesus. Kafui Ghana. Uyo ari kuGhana. Healing has come to you today. Ari kuziviswa kunzi Healing has akuzopora come to nhasi. you. In the name of Jesus Christ, your heart is healed. Your blood Ari circulation is kuporeswa healed. mwoyo. The Ropa diabetes riri has gone kuzofamba from you. zvakanaka And mumwiri you are free in make. the name of Jesus Christ. From the crown Zvakasungunugwa. of your head to the soles of your feet, you are healed. It's done in Jesus' name. It's done. Hallelujah. It's done. Glory be to Ari God. kufara. Wapora. Hallelujah. Hallelujah. It's done. Glory be to God. Can you do that song again? Miracles are real. Oh, wonderful. Wonderful. Voimba Isn't the kambo Lord kekuti marvelous? zvishamiso minana He is gracious. iriko pachokwadi. Leela, Trinidad, I bring you healing in the name of Jesus Christ.
healing from all your infirmities. And those evil spirits are leaving you now. They're coming out of your body. They're coming out of your body in the name of Jesus. Be free right now. It's done. It's done. It's done, Leela. It's done in Jesus' name. It's done. Glory be to God. Hallelujah. Abdullah Jordan. We are Jordan. Diabetes. Hallelujah. I bring you Kubata healing nyika dzakawanda. in the name of Jesus Christ. I command the pains to go. I command the shortness of breath to cease. Hallelujah. In the name of the Lord Jesus Christ. And the bad dreams to stop. You are healed in Jesus' name. You are healed. It's done. You're free. Samuel, Malaysia, lumps, swellings on the neck. I command the swellings to be healed in the name of Jesus Christ. I bring healing to you in your blood also. Your blood is cleansed in the name of Jesus Christ. From the crown of your head to the soles of your feet, you are healed. Yes, you are healed. The chest pains are gone. You're free. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Zainab, Iran. We are Iran zvekare. Fortunate, Zimbabwe. We are kuZimbabwe. Hallelujah. Neurofibromatosis. Ane mapundu muchibereko. In the name of Jesus Christ, I bring healing to you. Wakuporeswa. In the name of Jesus, I command the growth to go. That devil leaves you now. From the crown of your head to the soles of your feet. Be healed. Be healed. Be cleansed in Jesus' name. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are here. Zainab, from Iran. We are Iran zvekare. In the name of Zainab. Jesus Christ, you demons of darkness, you come out of Zainab's body. You come out of a brain. You let her go now. Now command the afflictions to cease and the manipulations to cease. In the name of Jesus. And Zainab, you are here. You are free of the evil spirits in Jesus' name. Margaret, Singapore, weakness of the spine and blood vision. In the name of Jesus, be healed right now. Yes, you are free. You are free. In the name of Jesus Christ. The pains are leaving you. In the name of Jesus, the weakness of the spine is gone. Bend over your back. Bend over your back. Msana wake ndo Do it wanga again. uchirwadza saka ari kunzi Do it again. ambokotama. You are free in the name of Jesus Christ. Chibokotamisa msana Stand wake. up on your feet. Stand up on your feet. Kurayirwa kunzi asimuke. Stand up. You are healed. In the Wasimuka. name of Jesus. Kunzi wapora. You are healed. It's done. It's done unto you. Glory be to God. Hallelujah. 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 Glory be to God. Hadassah. Hyperotism. Oh, devil, come out of that girl. Come out of her brain. Come out of her body. Let her go in the name of Jesus Christ. It's done. It's done. It's done. Hallelujah. Oh, glory be to God. Wherever you are in this great world today, Kose kwauri. Panyika pano.
kwose kwauri, hazvina basa kuti uri kupi, kwose kwauri. Jesu ndivo vamwe chete zuro nhasi nokusingaperi, havasati vashanduka, havasati vashanduka. Iko zvino zvatinewe saizvozvi, takuvigira simba raMwari, takuvigira Mwari, takuvigira nyasha dzavo dzinoporesa. Hazvina basa kuti uri kunzwa chii, hazvina basa kuti zvava nenguva yakadii zvichikunetsa. Ndapedza kunyengeterera, toda kudzidzisa zvinhu zvishoma shoma zvichazokubatsira kuti unzwisise kuti nemaketi tikwanisa kuita zvinhu izvi. Ndiri kuporesa uri kwauri ikoko iko zvino. Kuda neronda, kwanga une ronda ranga risiri kuda kupora, ronda risingadi kuoma, risingadi kuvharika, raana makore risingadi kuoma, kaidza mishonga yose zvikasashanda. Kuda wanga usiri kuona, uri bofu, zvina basa izvozvo. Chakakosha iko zvino ndechekuti Mwari vanokufarira uye muponesi Jesu vanoda kuti upore, uye vane simba racho rokuita kuti upore saizvozvo, kana chete ukagona kuvimba navo. Ndozvega zvavari kukumbira kuti uite, ndizvo zvega zvavari kuda kuti uite. Simba raMwari riri kushanda pasi rose iko zvino, hapana kwarisiri kushanda. Kuda wakaita tsaona ukavhuna mamwe mafupa ako, Mwari vanogona kuadzorera, vanogona kuadzorera zvekare. Kuda mwana wako anoda kuporeswa, hazvina basa, Mwari vanozomuporesa. Unogona kunge wanga usiri kuraramira Mwari, kuda wanga usati wagamuchira Mwari kusvika iko zvino, asi vanongokufarira zvakadaro, vanongokufarira zvakadaro, vanoda kuti zvikunakire. Chaunofanira kuita chete kuisa ruoko rwako ipapo paunoda kuporeswa, ipapo isa ruoko rwako ipapo. Kuda wanga usingagoni kufamba, bata ipapo panorwadza. Kana ari munhu ane nzeve dzisinganzwi, mubetsere aise zvigunwe zvake munzeve dzake. Hazvina basa kuti chii changa chiri kumunetsa, akutoporeswa izvozvi. Mwari vanokufarira uye nokudaro havana chavasingagoni kuitira. Muzita ramuponesi Jesu, mwanakomana waMwari, iko zvino ndinorayira murwere kuti huchimira, ndinorayira urwere hwokuti huchimira muzita raJesu. Pfuma kuti wapora, pfuma kuti wapora, muviri wako wapora, kubva kumusoro kusvika kutsoka, pfuma kuti wapora. Ndinorayira upofu neumatsi hwese kuti huende. Poreswa iko zvino
mweya woupofu ibva mumeso avo. Ndinovhura meso avo kuti vaone zvekare. Kana wanga usingaoni, chivhura meso ako uone. Ndinopa upenyu kumuviri wako iko zvino nesimba raMwari. Zvaitiwa nezita raJesu, zvaitiwa muzita raJesu. Mwari ngavakudzwe saMwari. Haleluya! Zvaitika, wapora, wapora. Haleluya! Wapora. Haleluya! Zvaitika, wapora, chifara uchivatenda. Wapora, wapora, chifara uchivatenda. Haleluya, haleluya! Ndinokutendai, ndinokukudzai, ndinokutendai nokuti zvaitika. Kuvava kwese kwapera, hapasina, kwaenda, kwabva, kwapera. Ndinokutenda nokundiporesa muzita ramambo Jesu. Zvawanga usingagoni kuita zvose chitanga kuzviita iko zvino, nokuti wapora. Upofu hwose hwaenda nezita ramambo Jesu. Umatsi hwose hapachisina, nzeve dzavhurika nezita raJesu. Toda kunzwa uchapupu hwokuporesa kwako. Tibate panhare, titumire tsamba iko zvino, titumire tsamba panhare. Titenda Mwari nokuda kwezvavakuitira. Haleluya, haleluya, haleluya. Is your name. How excellent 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 is your name, oh Lord. My God.
is your name. Lord God, you are amazing. Amazing you are, Lord. Oh Lord, you're the great King of glory. How excellent is your name. Oh Lord, my God, how powerful is your name. Oh Lord, my God, how glorious is your name. Oh Lord, my God, how glorious is your name. Oh Lord, my God, how glorious is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. How glorious is your name. How glorious is your name. How powerful. Your name is the strongest of all. Your name is the greatest of all. How glorious, glorious, excellent, marvelous, wonderful. How powerful is your name? Great and mighty God. How powerful is your name? How glorious, mighty God, everlasting Father. How glorious is your name? Oh Lord, my God, how powerful is your name? Awesome in all your ways you are. Oh Lord, my God, how glorious is your name? Oh Lord, my God, Lord, you are powerful. Powerful is your name. Wonderful is your name. Oh Lord, my God, how glorious is your name. You're glorious in all your ways. How excellent is your name. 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 Open your mouth and thank Him wherever you are. Just chitanga kuvatenda uri kwauri ikoko, vatende nokuda kwenyasha dzavo nerudo rwavo. Chivatenda nokuporesa kwavaita vanhu pasi rose, vatende iko zvino. you are a wonder. You're the great King of glory. How excellent is your name. What a wonder! Come on! Lord, you're amazing. Oh, Lord, you are a wonder. You're the great King of glory. How excellent How excellent! is your name. You know, His name
is a great name. Zita ravo izita guru chose. The Bible tells us that Bhaibheri God rinotiudza kuti raised Mwari Jesus from the vakamutsa Jesu kubva kuvakafa, and gave him glory. vakavaita It's amazing what werudzi rwevamwari. Zvinoshamisa izvozvo. read from verse 20 into Tika- 21. Let's see it. Tikatarira mutsamba Talking about yokutanga yaPita, chitsauko who chokutanga, foreordained before the foundation of the world, what was manifest in these last days, ndima makumi maviri kwaivo who by him do believe in God that raised him up ivo vatinotenda Mwari navo, him glory. wakamutswa kubva kuvakafa akaitwa munhu wamwari. Gave him Mwari vakavamutsa. Ndima makumi maviri neimwe chete yacho, uye Mwari vakavamutsa kubva kuvakafa vakavaita Jesus is verudzi rwevamwari. Jesu munhu werudzi rwevamwari. Jesu ndimwari, glorious. ndimwari. And then he gave us the power of attorney. Zvino vakatipa mvumo nesimba rokushandisa zita ravo. That's in John's Gospel, chapter 14. Tarira muna Johani 18. chitsauko chegumi-nena, And whatsoever ndima ye13. Chose chamuchakumbira muzita rangu ndichachiita, kuti Baba vakudzwe saMwari look at the next mumwanakomana wavo. Izvo zvinoshamisa. Ona ndima inoteera, kwanzi kana mukakumbira my name, chese chamunoda muzita rangu do it. ndinochiita. Not even the greatest or biggest monarch of any part of the world can say it. Hapana mambo Nobody vanogona can say kutaura it. zvakadii. Mambo wepano panyika vanogona kutaura mashoko akadai. You have to have Hazvina all basa the kuti vane power to simba say it. rakadii. Unofanira kunge uriwe una masimba Just ose say kugona it. kutaura sezvizvi, kuti kana ukakumbira chero chawada muzita rangu ndinochiita. How he loves us. Vanotifarira How he zvakadini, wants to help us. uye vanoda kutibatsira zvakadini. See how big this thing is. Saka ichi chinhu chikuru You shall ask chose. anything Kwai in my name. mungakumbirai chero chipi chamada muzita rangu. A man went to Jesus. Murume akaenda kuna Jesu, The ruler of one of the synagogues. wanga ari mutongi imwe yedzimba dzekunamatira. Mwanasikana wake anga achirwara, ndokuenda ndokunotsvaka Jesu. When he found him, Paakaona Jesu, wakati tenzi, my daughter is dying. Please come and help. kwai mwanasikana wangu akufa, Heal her. uyai mundibatsirewo, mubatei apore. Jesu akati, hande hako, Away. vari munzira kuenda. Interrupted by Jesu someone else who had need. pano mumwe wakauyazve kuna Jesu achidawo zvaaida. He was there. Jesu ari ipapo. The brought a message from the man's house. Murume uya wanga auya kuzotora Jesu wakatumirwa shoko zvikanzi, chiregai zvenyu kuuya natenzi, He's already dead. nokuti mwanasikana wenyu watofa. You know what Jesus said? Moza zvakataurwa naJesu. It says that Jesus heard Bhaibheri ndoti kwanzi Jesu akanzwa achiudzwa mashoko iwayo, he spoke to the man. He said, ndobva oti kumurume uya, "Be afraid." zvikanzi usatya hako, ingobvuma chete, kuti ndogona kuzviita. He said, "Don't be afraid. Imba neni chete, kwai ingovimba neni chete, Only believe." ingovimba neni chete. That's all he's asking for. Ndo zvega zvavanoda kuti uite. He's never asked for anything more. Havana zvimwe zvikurukuru zvavanokumbira kuti uite. How can you believe? It's very simple. Vanongoda kuti ugone uvimbe navo chete. Unovimba navo sei? Unovimba navo nomwoyo Your wako. mind can be playing around, Pfungwa dzako dzogona kunge dziri kukakavara, but you believe with your heart. asi mwoyo wako ndo unogamuchira, ndo unovimba naMwari. Oh, we demonstrate faith all the time. Tinogara tichingotaridza rumbo rwedu pose pose. The many of you who got in Kuna vazhinji venyu plane to makambokwira ndege, who fly private. Sometime in your life, you may have flown commercial.
When you got on the plane, you never asked to see the pawakapinda qualifications. mundege hauna kutanga wabvunza kuti ari kuifambisa wacho You just entered the plane and sat. anokodzera here. Wakangopinda mundege You didn't ask ndokugara. them, are you sure we are going to Hauna Liberia? Are kuvabvunza kuti you sure that's where we're going? kwandiri kuenda ndokwamuri kuenda here. Wakangosvika ukanogara. Hauna wakabvunza. Where are you going? Dai ndaizokubvunza ndoti uri kuenda kupi, wainditaurira kwauri When the kuenda plane kwacho. took off, did you consider Pakasimuka ndege, une wawakabvunza here kuti ndege iyi yakananga kwauri kuenda chaiko? I thought they said we were going to Frankfurt. They said, Ndanga ndichifunga unenge uchingoti vandiudza kuti vari kuenda kuFrance, asi hauna wawakabvunza. Wanga uri kungovimba kuti zvawavimbiswa izvozvo ndizvozvo. Ndoruvimbo irwo. Wanga uri kutotaridza kuti unogona kuvimba nezvinhu. you believed Une simba rokuvimba. Waitotaridza kuti une simba rokuvimba. in a certain company. Kuda wakawana They basa. said they were going to pay you. Vakati vachakubhadhara kana mwedzi wapera. Out whether they had sufficient funds to pay. Wakaenda here ukati nditaridzei mari iri kubhengi kwenyu. Hauna kudaro. Wakangogamuchira kuti vanofanira kunge vane mari inokwana. Asi tinoziva People believe that kuti nyangwe muzvinhu zviviri zvandataura izvi, by somebody else. kuna vamwe vakatopinda muna taisiro vavaita saizvozvo. Somewhere else. Ndege yavo inogona kunge yakatonobudira kumwe, kana kuti kubasa ikoko haana kuzobhadharwa. Company failed and folded up. We exercise faith all the time. Nguva yose tinotaridza kuti tinovimba. You didn't Wakapinda mota and I see you driving license. ukati ukangogamuchira kuti vari kuenda newo kwauri kuda kuenda. Hauna kubvunza kuti vane mvumo yokufambisa mota There here. have been people who were not taken to where they were going. Vanogona kunge vakakuendesa kwavaida, asi tinoziva kuti kuna vamwe vasina kuendeswa kwavaida, vakazoguma vaakumwe kwavanga vasingadi. Faith all the time. Saka tinotaridza rwimbo rwedu nguva imwe neimwe. If you would just put a little of that faith, Kana ukagona kungovimba namuponesi Jesu nenzira iyoyo, zvinhu zvose zvinokunakira. Zvinhu zvose zvinokunakira. Kola angra digos Lara dija zori kara drak malestromi jalavande. Mala prakiria setro mali grazia di cosa mashaliga. Don't be deceived by this world. Usanyengerwa nenyika ino. No, don't be carried away. Usanyengerwa, usavarairwa. Chivaraidzwa nezvinhu zvenyika ino. Man is a spirit being. Munhu mweya, iwe uri mweya, Not a physical body. hausi muviri wenyama kwete. You have the ability to believe. Une Trust in God. unogona kuvimba naMwari. You know, I said to a religious man one day, he didn't really Ndakamboti know Jesus Christ. kuno mumwe munhu waifarira zvokunamata, wainamata asi wanga asingazivi muponesi Jesu. So I said to him, Saka ndakati kwaari, you believe in heaven? unobvuma kuti denga ririko here? Zvikanzi hongu. I said, do you hope to go there someday? Ndikati une tarisiro yekuendako here rimwe zuva? I said, how Zvikanzi will you hongu. get there? Ndikati unotarisira kusvikako sei? To promise you to take you there? Pane yakavimbisa kuperekedza ikoko here? Never known anyone who gave a promise to take him to heaven. Wakatozoona kuti haana munhu How you get there? wakamuvimbisa kumuendesa kudenga. I will go. Ndikati You don't know saka people uchaendako sei? Kanzi aka ndikafa ndinoenda. after death. Ndikati kana ukasaziva kwauri kuenda kwacho usati wafa, kana wazofa unoendako sei? Angasambofunga nezvazvo. You have to know. Ndikati unofanira kuzviziva. You have to know before you die. Unofanira kuziva usati wafa. You have to know your future. Unofanira kuziva kuti zvii zvauchasangana nazvo mangwana. All of such things Jesus gave answers to. Asi unoona zvese izvozvo Jesu vakatozvidavira, zvose
zvatingada kuziva muupenyu. Jesu vakatotitsanangurira. Doesn't matter at what level you ask. Hazvina basa kuti unokumbira semwana here kana somunhu mukuru kana chii, vanokupindura. You ask. As an adolescent, he can answer you. You ask as an adult, he has answers. Ukabvunza uri munhu mukuru, ukabvunza Always. uri mwana mudoko, ukabvunza uri You know something beautiful about Jesus? munhu ari kuyaruka, vanongokudavira. When he had this dialogue with Pilate Pane chinonakisa pamusoro paJesu pavakanga vachitaura naPirato in St. John's Gospel, chapter 18, muna Johani ye10 a beautiful dialogue. nesere. He had been arrested. Jesu vanga vasungwa, Accusations. vareverwa nhema. Let's read from verse 16. Ngativerenge kubva pandima ye13. 16. That'll be a long one. Go to verse 36. Regai tinotangira pandima 33. Jesus answered, "My Tuone kingdom is kwaJesu akapindura akati, ushe hwangu hahusi hwenyika ino. kingdom. Dai ushe hwangu hwaiva hwenyika ino, Would my varanda vangu vangadai vairwa should not be delivered. ndirege kuiswa kuvaJudha. But now, Asi zvino ushe hwangu not for them." hahusi hwepano. Pilate, Ipapo Pirato akati kwaari, art thou a king? iwe uri mambo su? I'd like to read this part to you from the NIV. Just newer English. Let's read it. Read from that verse 36. Ngativerenge zvekare kubva pandima Jesus 33. said, "My kingdom Jesu akapindura akati, ushe hwangu, nyika yandinotonga haisi pano panyika. to fight to Deno yanga iri pano panyika, varanda vangu vangadei varwisa kuti ndisasungwa navaJudha. Asi nyika yandinotonga iri kumwewo. Ndima 33. Pirato akati, saka zvinoreva kuti uri mambo kaiwe? Jesu akapindura vakati, ndiwo uri kuti ini ndiri mambo handiti, and came into asi ndoda kuti utoziva kuti ndakauya pano panyika uye ndakazvarwa kuti ndizopupurira chokwadi. New translation of 2011 is somewhat faulty in some places. I want you to go to the other one. I told you, don't use the 2011 when I ask you for the NIV, except I specially call for it. Yeah, go to this older one. Look at what it says. Bona zvata Then said zvanzi, saka kureva kuti uri mambo kaiwe? right Ndo zvakataura naPirato. Jesu akapindura akati, Did you see that? uri kutaura chokwadi Because kuti ini ndiri mambo. Ichokwadi kuti ini ndiri mambo. construction of Jesus' response is in the affirmative. Jesu vakabvuma kuti vanga vari mambo. Is in the affirmative. And that's exactly what the NIV gives you here. Jesu vakabvuma kuti vanga vari mambo. I am a king. Kwanzi In fact, for this uri reason, kureva chokwadi kuti ndiri mambo. and for this I came into the world. Ndo zvandakatozvarirwa, ndo zvandakatovira panyika pano kuzopupurira chokwadi. Jesu akauya pano panyika kuzopupurira chokwadi. Bear witness to the truth. Everyone on the side of truth listens to me. Munhu wose anofarira chokwadi anonditeerera. Testify to the truth. Jesu akauya kuzopupurira chokwadi. He came to show us who Vakauya kuzotitaridza kuti Mwari munhu akaita sei. Vakauya kuzopupurira kuti Mwari varipo pachokwadi. In other words, you want to know God's thoughts. Kana uchida kuziva zvinofungwa naMwari, Listen to Jesus. teerera Jesu. Read his words. Verenga shoko ravo. Listen to Jesus. What Teerera Jesu. Vakati kudini? do you realize there are many people who have assumptions about what Jesus did? Unoziva here kuti kuna All they vanongofungidzira know about Jesus kuti is what they read. Jesu vanogona kunge vakaita izvo kana kuti vakataura izvo. Vakangoverenga pamusoro paJesu munhoroondo. Read from the Bible. Havana kumboverenga nezvaJesu mubhaibheri. Havana kumboverenga mashoko aJesu.
vanogona kunge vakatoteerera vamwe vanhu vakavaudza vachiti ivo vakanga vaverenga bhaibheri, asi ivo vanhu ivava havana kumboverenga bhaibheri, havazivi zvakatiwa najesu, havazivi zvakataurwa najesu. Usaita saizvozvo, unenge uri kuzvinyengera. Bhaibheri ibhuku rakanyorwa naMwari, ibhuku rinoyera. Ini ndakatozvionerawo ndega. Magwaro anogona kuzvipupurira here hongu. Kwanza ongororai muone kuti zvinhu ndezvechokwadi here, ndozvinotaurwa nebhaibheri. Mwari havavhunduki kuti ungavabvunza mibvunzo yakaomarara. Aiwa, shoko ravo rinovadavira, rinovapupurira. Jesu vakauya kuzopupurira chokwadi, kuti Mwari vanotifarira. Vakauya kuzopupurira. Chero nhasi manheru ano minana yawaona inotaridza kuti Mwari vanotifarira. Tarirai mabasa ye10 ndima ye39 inotaura pamusoro pokupuwa simba kwakaitwa Jesu, kubudidzwa naMweya Mutsvene. Mwari vakapa Jesu simba naMweya Mutsvene. Jesu ava vakabva vapota kwose vachiita mabasa akanaka, vachiporesa vose vanga vakatsikirirwa naSatani, nokuti Mwari vakanga vanayo. Jesu vakaporesa vanhu. Bhaibheri rinoti Mwari ndivo vakatuma kuzoporesa vanhu nemhaka yenokuti vanovafarira, kureva kuti Satani ndiye anorwarisa vanhu. Vakanga vakadzvanyirirwa naSatani, ndosaka Mwari vari vakanovaporesa. Kuna vamwe vanotifunga kuti urwere zvinhu zvinongowira vanhu vose. Idzodzo inhema. Urwere hwose ukanohutsvaka unowana kuti urwere hwose hahungomeri munyama. Usakudzwa nhema. Munhu haana kutemerwa kuti arware. Hapana urwere hunongonzi hunofanira kuwira vanhu. Uye kana munhu afa konzi waurawa nezvinowanikwa munyika. Hapana zvinhu zvakadaro. Vanenge vashayiwa kuti chamuuraya chii, ndosaka vachizodaro. Asi togona kutaridzai kuti handizvo. Ndosaka tichigona kudzidzisa vanhu shoko raMwari. Vakawanda zviuru zvezviuru zvevanhu pasi rose, vari munyika dzose dzenyika ino vari kunzwa shoko irori. Kwose vari kunzwa shoko irori. Simba raMweya Mutsvene. Tatanga nhasi. Tine mazuva 3, nhasi, mangwana nemusi wesvondo. Tichazosangana zvekare musi wesvondo masikati. Asi vamwe anenge asiri masikati kwavari. Vamwe vari kutibata pakati pousiku chaipo, asi mazuva namatatu atiri kuita iyi ichashandura upenyu hwako zvachose. Regai tinzwe umwe uchapupu hwatumirwa.
my uyo leg ari kukenya and my arm akaita tsaona had nemota no support of a akakuwara, bone. akafanira kutanga kushandisa madondoro. I was sick. Mwana waMwari pavanga vachishumira, Felt God's power was all over me. simba raMwari rakabva ramubata. Dropped the crutch, and my leg could suddenly support me without any pain. I am made whole, and my arm is healed. Praise God. All the way from Kenya. That's wonderful. Pastor, I have one from Iran. One of Iran. the ladies you just prayed for on the screen, her name is Pega. She had ovarian cancer. Wonderful. She said that she's not been able to eat without throwing up. Not once would she eat, she would go and throw up. But after you prayed for her, she went and ate, no throwing up, and she's Glory healed. be to Uyo God. waisurutsa kana This achinge is azha, Domingo from Brazil. Tell me. Had asi muscle pain in his paanyengetererwa legs for a long haacharutsi. time and could barely move his legs. As you began to pray, he said he felt electricity surge through his body. And now the pains are gone. He can stand. He can move his legs without pain. That's wonderful. Anymore. Wonderful. America. Osla was watching with his son, Emil. Emil has been suffering from psychosis and bipolar disorder. But as they watched tonight, Pastor, and she says here that the power of God came upon him and he got healed Praise God. today Praise and God. instantly restored. Wonderful. So we are so grateful and thankful to God. Glory be to God. This is Peter from the United Kingdom. He had diabetes and was on the highest dose of insulin. But as you were ministering, the power of God came upon him, and all of a sudden the symptoms are gone, and he says he's healed completely. He doesn't need the insulin injection anymore. Wonderful. Praise God. Pastor, from Praise South God. Africa, Priscilla said she'd had a heart condition and she couldn't breathe. She was struggling to breathe. But as you were ministering right now, she received her healing. The pains are gone and she can breathe now Glory be to freely. Glory to God. Hallelujah. Pastor, a miracle from Malawi. Marita by name. We have the video. It's available, sir. A 52-year-old Marita, Gemma from Malawi, has been suffering from a partial stroke in her right arm and leg for 3 years. She was unable to walk without aid. But as Pastor Chris was ministering to the sick just now, she received her healing. And now she started walking without aid. That's wonderful. Wonderful. Evangel, did you want to? I saw you Pastor, raising your hand. Yes, please. Sorry, from New Zealand, one of those you prayed for again. She had trigeminal neuralgia, very terrible pains with chronic back pain. And she had to crawl on the floor like a baby when, with the pains. But after you prayed for her, she got up. Every pain has left her body. No more pain. She's moving around Praise now, God. squatting by herself. Praise the God. Lord. Pastor, this is wonderful. This is from Francine Jamejon from Chad. She said he's been having blood vision for the past 5 years. And when it's about 5 p.m. every evening, he can't see very clearly and it's difficult to drive. But immediately, Pastor said, lay your hands on where you're feeling pains. I felt some power of God all over my body. And immediately my eyes vision became very clear. I can see now. God. From Chad. Praise God. Praise God. Wonderful. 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 Just keep sending in your testimonies. Would like to share them. And when are we starting the? Toda kuti murambe muchingotumira uchapupu hwenyu, toda kuti tigozivisa vamwe. So it doesn't end on Sunday. Pastor, you were ministering to Abdullah. Yes, that's from Jordan. Pane anyengetererwawo kuJordan, watotumira uchapupu hwake. An inner strength into my body as the man of God ministered to me. Praise God. He's healed completely, healed from diabetes. Watoporeswa. Praise God. Oh, thank you, Lord Jesus. Haleluya. Lift your hands wherever you Simudza are. maoko ako kwese kwauri, uchitanga kuvatende, uchivatenda nokuda kwenyasha dzavo, uchivatenda nokuda kwerudo rwavo, uchivatenda nokuda kweunyoro hwavo. Kana wanga usati wazvarwa patsva, ndoda kuti uteerere ukambovaka ndisanda kunyengeterera. Ndoda kuti ndikubatsire uponeswe nenzira inotarirwa nebhaibheri, nokuti nguva yokuponeswa ndiyo iko zvino. Ino ndo nguva yekuti uchipa mwoyo wako kuna muponesi Jesu. Teerera kambo aka.
The time is now. The time is now. Don't wait till tomorrow to give your heart. The Son of God has done it all, that we may not perish, but have eternal life. The time is now. The time is now. Don't wait till tomorrow to give your heart to the Lord, the Son of God. He has done it all, that you may not perish, but have eternal life. These are the last days. We're on the last race. Don't be left behind. Never look back. The Lord is waiting. His arms wide open. He will give you strength, strength to finish the race. He will give you strength, strength to finish the race. Tomorrow may be late, today may be the last. Open up your heart, He's waiting at the door. Give your life to Jesus, you will not regret eternity. You cannot deny. The time is now. The time is now. Don't wait till tomorrow to give your life to the Lord, the Son of God has done it all, that you may not perish, but have eternal life. Oh, the Son of God, He has done it all, that you may not perish, but have eternal life. He died and He rose, that you may not perish, but have eternal life. And He's coming back again. We may not perish, but have eternal life. Oh, you may not perish, but have eternal life. Yes, it's your moment. yanguva Believe yako. in Jesus Christ with all your heart. Gamuchira muponesi Jesu nomwoyo wako. Kana wanga usati wambozvarwa patsva, If you have not been living your life kana for wanga Jesus Christ, usiri kuraramira muponesi Jesu, make that decision now. chisarudza kuvararamira iko zvino. Tange kuvararamira Lord of your life, kuti vave ivo vanotonga upenyu hwako. Gamuchira ruponeso rwavo, taura mashoko aya mashure mangu uchirevesa nomwoyo wako. Vanokunzwa. say, oh Lord God, Timi Jehovha Mwari, I believe in Jesus Christ, ndogamuchira muponesi Jesu, the Son of God. mwanakomana waMwari. I believe He died on the cross Ndogamuchira kuti vakafa pamuchinjikwa to save my soul. kuti vagoponesa mweya I wangu. believe God raised Him
nogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa and he's alive today. uye kuti vapenyu nhasi. I confess with my mouth, Nopupura nomuromo wangu Jesus Christ is Lord of my life. muponesi Jesu ndiye wakutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. I receive by faith Nogamuchira noruvimbo eternal life into my heart. upenyu husingaperi mumwoyo mangu. Thank you, Lord, Nokutendai for Ishe saving my soul. nokuponesa mweya wangu. I have eternal life now. Ndava werudzi rwaMwari zvino, ndazvarwa kechipiri, I'm a child of God ndava mwana waMwari this day. kubva pazuva ranhasi. Amen. Amen. If you pray that prayer, I want Kana wanamata munamato iwoyo, ndoda kuti uzive kuti Mwari vakunzwa uye vakudavira. according to the scriptures, Iye magwaro anoti wava umushe hwaMwari, wava mwanakomana waMwari zvino, waponeswa makorokoto. glory be to God. Mwari ngavakudzwe. Joining us today. Maita wabatana nesu pazuva ranhasi. Tine bhuku ratoda kukupa, Very informative. bhuku chidoko asi chinokudzidzisa zvakawanda. You're born again. Inonzi zvino zvawazvarwa You can download a copy patsva. for yourself. Titumire kero yako tigokutumira New life bhuku iroro, received. kutanga kudzidza pamusoro poupenyu hwawagamuchira uhwu, simbisa Congratulations. rwimbo rwako muna Mwari. Makorokoto zvekare God bless you. wabatana nesu. Mwari vakuropafadze. Pastor, sir, Yes. I just, sorry, sir, I just must take this. There's a 28-year-old young man named Joseph. Pane mumwe uchapupu, Automobile accident and broke his leg and could not mwa- walk at all. mwana akavhunika makumbo mutsaona, On the back to the side. akange asisagoni kufamba. The man of God began to minister. He said, I felt something in my body. And I Kwai started walking. He said, muranda wamwari pavanga vachishumira, in the video, he said, ndanzwa zvimwe zvimunyama yangu, ndokubva otosimuka munhu wanga akavhunika makumbo. Kwai ndagona kutonotamba kana bhora. Ana makore 20 That's amazing. nemasere. There's lots and lots of that all over the world. Pasi rose tine uchapupu hwakaita saizvozvo. And this is just the first day and would like to Nhasi ndo zuva with you rokutanga mangwana. are Tiri together here. kuudzai humwe uchapupu How gracious zvekare. the Lord is. How Ishe vane nyasha dzakawanda zvakadii, vane nyasha dzakawanda, gracious He is. vane nyasha dzakawanda. We're going to do a song in closing. Takuimba tichivhara. And it's titled In Your Majesty. And while we're doing it, you give an offering to the Lord today. Tichiimba kambo ikako wopa mupiro. Around the word of God. Toungana tichidzidza shoko raMwari, tinofanira kupa mupiro. Tinopa mupiro He's not a man. He's nokuti ndiMwari haasi munhu. one of the ways Tinovapa mupiro. recognizing His presence Imwe nzira yekutaridza kuti Mwari varipo pakati pedu, tinovapa mupiro. to Him. And we provided you some details on the screen with which you Muna can kushandisa find the word that's best for you and use it. kupa neimwe yenzira dzatinokupai. Muna kupa kana neeco cash star 151 star 2 star 6 star 5822 5 hash wotera zvinenge zvitaurwa neeco cash ipapo. Oh, in your majesty, we're thankful to your majesty for our salvation. You brought us into oneness with the Father. You're holy and true. Lord, you sanctified us. You purified us. You beautified us. Filled us with your spirit to be like you, Lord. We're thankful to your majesty for our salvation. You brought us into oneness
up and sing to the Lord. Join the singers and praise the Lord. And in the grave, you rose in victory. Now you're seated at the right hand, forever Lord to reign. Oh, in your majesty, in your majesty, oh, in your majesty, was swallowed up. Oh, in your majesty, in your majesty, oh, in your majesty, was swallowed up. So we sing hallelujah, hallelujah, hallelujah to your hallelujah to the King of glory and the Lord of love to your hallelujah, hallelujah, hallelujah to your hallelujah, hallelujah, hallelujah to your majesty. Yeah. Oh, hallelujah. See you again tomorrow. Good night and God bless you.